Ndichinyora nyaya yangu misodzi yakazara pamatama. Ndakadanana nemurume wemunhu 2 years back. Mukadzi wacho kusvika azvibata. Akatsvaga nhamba yangu kusvika aiwana, achindifonera everyday, achindiudza kuti ndisiyane nemurume wake. Ini because neni wacho ndaiti handiudzirwi zvekuti ndakamuudza zvekupenga. Takaita almost gore rese tichinetsana, asi murume haana kundisiya. Zvakasvika pakuti tese takange takubatira murume mushonga. Ndakaenda kune imwe n'anga ikandiudza kuti murume wamuri kuda kugadzira patori nemukadzi abva pumakuseni wakamugadzirira zvaaida. Ndakatozochinja kwekuenda. Murume akapedzisira akuita kunge anopenga nekushandisirwa mushonga both sides. 8 months back akazondishandisira mushonga wekuenda kumwedzi everyday, and ever since ndaedza kutsvaga rubatsiro hapana chimuko. Murume haachauyi kwandiri. Vabereki vangu vakamboedza kukumbira ruregerero, asi iye ari kuti haana munhu akamutadzira. Ropa riri kubuda mandiri rakawandisa zvisingaiti. Ndatosvika papoindi yekupfeka pad plus mapamba evarwere aya. Ndiri kupera muviri kuita kunge munhu ari kuyamwa ropa nechimwe chinhu. Ndanzwa nekunovedzerwa ropa kuchipatara, asi ndaneta. Iko zvino ndakungoti dai Mwari vanditora zvavo. Handisina hope yekuti ndichaita upenyu panyika. Ndaida kuparadza imba yemunhu, asi ini ndindakazoparadzwa manje.